Tinokudokezai kunhau dzomanhoko mumaBuja Hedzinoyi nhau dzozuva rokutanda mwedzi uno waChikumi. Wachamisa wagovhundutsa wamwe webato reZANU-PF pabodzi pona wakuru wehurumende pawagoreka kuti masoja chaiwo ari kutovatsigira nekutoti akatowanyepa kutoti wari kuwasapota ipapa. Aidi zvikange zviri zvechokwadi aiwa tichazviona pachaitika sarudzo paa kuti zvii zvichaitika. Kana ari manyepo heno ticharamba takandoringa. Kwai nyika inhadzirire kachando kari kuuya ipapa makuno yanosvondo rino risati rapera zvokutoti panoita kupfiwa chaipo. Kwai vanhu vanhadzirire kupfekera zvinodziya pabodzi nokugara mudzimba dzakavharwa nokuitira kuti vareke kugopuriwa nomhepo. Kwai vanenge vaita kungwara vareke kugoda kushamba mvura inotonhora nokutoti inokonzera kuti vareke kugoshamba zvisvinyu vakazoita utsutsa. Idi vanhu ngwarirai zviite zvakanaka. Wamunangagwa waisa akamboita ambasadha Rafael Faranisi kuti aite ndiye munyori mukuru mubazi rozvinoitika zvonharaunda. Ticharamba takaringa kuti chavari kunyatsoda kuedza kuhwina ipapo chii nokuti paribe kana chisvinhu chatiri kuona. Petinagapa apinziwa mushishi naFadzai Mahere kureketa kuno nokutoti Fadzai Mahere agomuendesa kumatare dzemhosva achiti amubhadhare miriyoni romari yokuAmerica nonyaya yekuti kwai agoreketa mapwapwa nozvaFadzai Mahere. Ticharamba takaringa iko inenge iri kuperera kuti ichaperera papi nhau iyi. Tiri mumatare mukaremo kwai kuno mumwe mudzimai wekuKaroi ari kutora wapwere asati abatiwa akanga achitora wapwere wechisikana kuaendesa kuoita chipfambi kunzvimbo dzakaita sana Harare. Kwai agonzi agowanyepera kuti anovapa mabasa okutengesa mbasha muzvitoro zvache. Iye ari kuendako waita kuti waitise pfambi dzinouya dzichirahwa nadzo nevanhu vazhinji. Zvakaita kunyangariwa ipapa apfikiwa mujeri yanze achagoramba arimo kusvikira paanobenhuka apo kare kujere kudare rodzimhosvako. Mutyairi wekandege kadukuduku kakagwa nozuro uno azikana kuti kwai anonzi Mark Sampson. Kwai munhu uyu ndokuSouth Africa zvokutoti ipapa wakatopinziwa munyahwa chaimo nezvakaitika nozuro zvinhu. Tirikuramba tichindoti mweya wache dai wazorora murugare. Wanotekaidza bvunzo dzowapwere munyika dzoZimSEC wagoreketayo kuti vanhu vari kuda kunyoresa zvekunyora bvunzo dzavo waakufanira kubisa mari dzakadandi. Kwaivo giredhi yochitanhatu wakubisa $5, giredhi yochinomwe vari kubisa $10. Wari kunyorawo orevhuro pachidzidzo chibodzi vanenge vari kubisa $10. Wari kunyorawo A-level pachidzidzo chibodzi vanenge vari kubisa $20. Pakaita kunyangariwa chaipo. Chinhu chazondoita badzi kuti zviite zvinenge zviri nani wagoreketayo kuti mari yacho ichange ichibhadharwa nemari yomunyika, asi mari yomunyika yacho inenge ichibhadharwa neiyo mari yavanotengeserana yana mangunja iya. Aiwa zvinenge zviri nani. Heno ticharamba takaringa hedu iko zvinenge zvichienda. Zvakatoningisika kutoti hurumende yedu iri kuzama ipapa kuti itsvake nzira dzokuti iburitsepo kare imwe mari yainonge yanhadzira iyo. Ipapa apa wamutori Ncube wagobvuma kuti mari yomunyika kwai mapepa iwo ari kushota nokutoti zvinhu zvakakwira. Ipapa wagoreketapo kare wachinangidzira kuti peno kushota kuri kuita mariko ndokuri kuda kukonzeresa kuti nhanzva yakagarirwa nemari yonyika irambe ichindoenda iribe kana anoimisa. Ticharamba tichiona kuti zvichasvika papi izvozvi, asi takutoshira kutoti vacharamba vachida kunhadzira imwe mari kuti zviite zviri nani kwavari. Bepanhau roHerald ranyadzisa nyasi apo Tendai Darikwa agoburika achireketa kuti wari kureketa mapwapwa okumunyepera kuti kwai agoti achadaba zvokutamba mutambo achitambira chikwata chomaWarriors. Idi pakaita kunyangariwa chaipo zvakaita kuoma izvozvizvi. Oluwa Benaboy kwai ari kuuya koimba muZimbabwe. Haidi zvinenge zviri kuita manyamamire
Nyorongo kuHarareko ipapa wazhinji watonhadzirira kuchemedziwa nokutoti wamwe wagoreketa kuti paribe zviri zvakanyatsorongeka zvezvinhu zviipapa panhau yekuimba kwaChikumi. Zvinhu zvacho zvakazondoita kubvumiwa mazuva apera mashoma aya. Ticharamba takaringa hedu uko zvinenge zviri kuenda. Nyaya yezvigumwe iya yaenderera mberi ichindonetsa ipapa kanawo zinata chaiwo wagoburika vari kureketa kuti vanhu ngavareke kugozviita izvozvi nokuti zvino mhiko dzinozokuwadza kana kumberiku, nokutoti anenge andozviita anogona ache kundogara achifara kureketa kuno, asi zvinotanda kumunetsa zvokuti anododemba kutoti dai aribe ache kugopuwa motikayo. Haidi pakaita kunyangarirwa chiri musakasaka chinoramba chindozvimubvira. Mitambo yonhabvu pari kupera mutambo wenhabvu svondo rino kwaiva nobva wazobenhukapo kare kutamba mutambo zuva ro25 mwedzi uno kwaiva vari kumbobefura heno kuti chii chakonzeresa kuti wabefurecho tiribe kuti nyepiwa naivewo PSL tiringe dziri kuitika pasi rese. Kambani yondege yoCom Air kuSouth Africa yaita kuvhiringa vanhu vazhinji ipapa nokuti yagotadza kubhururuka kubva nozuro kusvikira nyasi nokutoti vari kutorekera kuti vachiribe kana mari. Ipapa zviri kutorwadza vakomana kuti vanhu vazhinji wanga vari kupfuurawo vamwe vari kupfuura kubva nzvimbo dzavari kubva vachienda dzimwe nzvimbo, vamwe wanga vari kudawo kutenderera imo muSouth Africa mo. Haidi manyama amire nyorongo chaiwo paribe kana muchisvinu. Ipapa yadoka indoribata murefu bata mupfupi, vanhu vari kutsvaka nzvimbo dzokuti wapindewo mune dzimwe ndege, asi kwakutobisa mari inomuseredzero chaiko nokutoti Airlink neSFA ndo dzega dzasara dziri kutoita zvokutekayirazvo. Pakaita kunyangarirwa chaipo. Wokwedu wanga wajaira kukwira kandege kaya koBritish Airways kakachipa, zvaita kugwa unosaya kuti kohokona zviri kuita kudandi, asi toramba takandoringa. Tindorimo muSouth Africa mo, gweta rowanhu vari kunzi ndo wakaponda Senzo Meyiwa ragoreketa kuti keri kumalondi emunhu wakaponda Senzo Meyiwa nopfuti yaakapuwa nogwicho rachikotwala. Pakaita kunyangariwa agoreketa kuti atori nomufakazi ada kuuya kopaumbo mudanho dzimhosva. Regai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei zvichienda kunokupi, nokutoti pakaita kunyangariwa chaipo. Nyika yoRussia yagoreketayo kuti kuita kuri kuita America kuda kugopa Ukraine zvombo zvokuti ikone kuzosvitsa zvombo zvayozvo kuRussia kuri kutoita kuingidzira peturu pamwoto uri kupfuta kare. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichipera sei zvigoneka sei izvozvi, asi pakaita kunyangariwa chaipo. Agonzi koti Zuma uya wakugonetsewa kuti kwai agokika kakiti kache kwai agonzi agoseenze maawa anosvika 180 kunzvimbo dzaanenge aribe kubhadharwa mari dziri nzvimbo dzonharaunda. Pakaita kunyangariwa chaipo, totosaya kuti zvinoita kudandi seiko kuwana watema. Chikwata choManchester United chatanda manji kugwanura nokugwamura vanhu chichiita kugumura chaiko. Pogba ari kuenda, Jesse Lingard ari kuenda, Edison Cavani ari kuenda pokare. Ndo vamwe wakuru watatu wareketeka kuti vari kuenda ipapa. Pakaita kunyangariwa, rekai waende hawo tione zvitsva zviri kuuya zvogore rinouya. Tiri ipapo maBuja, tagumira pano kwaNyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.